Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yeNyamaropa kuNyanga kwaishe saNyamaropa. Ndofunga makaona nyaya dzakawanda dzatakakupai vachitonga padare. Nhasi uno tine darewo zvakare rinotinakidzei remukomana akurambana nemusikana wake. Ndasana mbozviziva ini kuti kurambana kunotopembererwa. Mukomana ari kupemberera, musikana ari kupemberera. Zvisina ivhu reZimbabwe, regedzai tikupei chirongwa chanhasi muone kuti kwenyu zviriko here izvi. Ko paunomboti I love you unenge uchifunge chii kana muchizosvika pakuparadzana nenzira iyoyi? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tiri kumbomhanyisana kane nhau dzemujolo. Ndofunga munotondera paya kumhondoroka baba vachidanana nemuroora. Nhasi uno hapana izvozvo, mukomana nemusikana asi havachadanane. Kudota chokwadi pamberi pedaro. Chitaura nyaya yako. Chitaura kunyanya. Utaurisa nesonza. Wala, kupa kure. Ngoreresi. Tingati yakadoti ridei. Taura ti. Alright. Ndine muzukuru wa vana. Taurisa. Ndine muzukuru wake vandaidanana naye. Tichidanana ndakambominvita kwandaigara obva auye. Obva adzoka. Ndobva ndazominvita. Maidana. Taidanana. Vakatopera. Azvinopera tichinoita kusanzwisa ndosaka ndashandisa wedhiro. Then taita sei obva adzoka kechi. Paakadzoka kechi 2 tatinonyatsopimbirana. Tari kuuya. Then paakadzoka kechi 2 akaona picture yeumwe musikana vandaidanana naye kumashure. Then aona picture iro obva atichi. Saka iwo rotonditi hapana kwanchaenda. Ndatouya. Zvadarozvo saka pane mashoko akataura kuti kuuya tizoti kuuya kwandogara inini kwandinobatira ndiko kumba kwako kumba kwangu basa kwangu. Then zvadarozvo ndakabva ndamuti inini kuti tese ugare pana pazvitendero. Saka zvatakuita pana pandezvekuti wadiwa mbodzokera kana kumba then ndokumbira madhezi ndouya kwa ikoko tondogadzisa nyaya dzacho tiri kumusha. Then iye akati zvonizvo kuna amai hazvitenderi kuita se kuti ndidzoke because zvatozikanwa kuti ari kupi ari kwandiri. Then after ndakabva ndamuti auye kumba kwedu isusu kumusha kuno. Ini ndosara ndichikumbira kuti ndoya irichi ndoya iri mhandi. Then zvakabva zvaitika ndezvekuti ndakabva ndaona chef pandataurira chef ndomamirira akaita nyaya. Chef vatonditi aiwa iwe chienda mangwana. Ndobva ndauya kuno. Saka ini ndakaudza baba mashoko yavo akati ayo kuti titaure naye tiri tega uko azviita handikupi
kwana sekuru wacho. Tauya kwana sekuru wacho then takasvika sekuru havasipo ndowakanzi ndowatinofana kuona tawaiwa mukomba. Then vasipo tobva tanzi vari kuuya mangwana. Then mangwana twa kune rufu kumba. Tobva taenda vatawiga anga shaika iko. Tobva tadzoka kuswera mangwana acho. Tadzoka kuswera mangwana takasvika vasipo. Saka iyo takafonerwa nemunin'ina vavo achiti zvonizvo zvangataita kumbopinda pamusha pavo tiri tega tisina samukuru kurasa huru. Saka tsvagai samukuru ndo nzira yamunofana kutedza. Then takatitsvaga samukuru zvikabva tataurawo kuchi kumba ndakakura munyamaropa muno kwanyadundu. Zvikanzi ayo rege tonotsvagani nzisana amene vanogara apa. Then obva tamutsanangura nyaya akati nyaya yanyu handikwanisi. Tobva tapiwa idea yekuti saka tonoona mupurisa wachangamiro pamwe anokwanisa kutibatsira. Obva taina handikwanisa sidai maipinza kupi kudare. Tikati tinotenda kuti tiendese kudare tisatanzwisa kuti vati tiuye titaurana hazviiti. Then taenda tasvikako hazvina zvinotimirira zvakanaka semafungidziro ataita. Wakati zvonizvo todoorora pachirungu obva wachaja machajira wakaita. Wapedza wakabva wati toda 500 pwanya rushanga pwanya ruzhowa amene tinodedza chinzi kudini. Then yakabva yarambo balance. Tobva tarohwa tikada kumura mabhurugu atirimo. Tobva taita se tobva tadzokera edu kumba. Tadzokera kumba naurwa yakunetsa ndeyekuti naurwa yanga ndichida titange tagadzirisa nsanda tora munhu wangu ainogadzirika. Mwana wawo akuti ndakuda kuenda kumba kwedu. Izvezvi kutaura kwandiri takatenga mushonga kati kana musoro nzosera ndiri mupenyu ndumwa mushonga monzosera ndachitunu. Zvino kuti iyo ari kuti endai kwana sekuru ari kuti huyai mundidzosere. Isu kuti ende kwana sekuru zviri kuramba. Kwezi akamboda kuenda kutaura na zvikaramba. Saka ndobva tapoterawo kuya kunuko. Saka isachazi ndokutokumbira dare kuti tingazvifambisa sei. Nonzani Panashi. Ndichakumbira kuti ugadzika. Urutaura nyaya yako asi hauna kugadzika. Sununguka. Nyataura vasununguka. Aiwa. Aturikuona. Tiyatikuona mwana. Yatsa kusununguka. Ngozi dare ariroyo vanhu. Dare aripondi vanhu. Ndiri munhu wese unofana kubatsira vanhu. Iwewe wati musikana akauya kutizira here kana kuti nyatsotsananga? Pechitu akabva totizira. Pekutanga aita sei aiuya orara ake uzodzoka here? Paita zvinhu kumhanyira ndizvozvo. Aiuya bvaadzoka the same day here kana kuti aiuya pamaswera yenye day or 2 ozotidzoka? Paifamba sei? Aiuya zuva rororeka orara ozodzoka. Alright. Saka bvaazouya kotizira. Yakatouya tobva tadzonzwisana pamusoro pemusikana yeye. Obva ati ndakudzoka ndobva ndatomupa mari yekudzoka. Asi pakutanga ngauya nemari yake achiti mari yekuuya ndinayo. Obva anditi handina mari yekuchadzoka ndobva ndamupa yekudzoka. Murodha akaramba achingopressurisa kuti musikana uyu wato ndobva ndatomuudza kuti alright musikana yeye ndikudana naye. Then obva atoti saka uri kuita vatotena padzoka. Saka iwe nyaya dzawanga uchida kugadzirisa ndedzei? Naona wangoti dzakada kugadzirisa. Nyaya iripo ndeyekuti paakandiudza vakomana vairi. Wekutanga akati anondirwadza nekuti akandibvisa umhandara. Wechi2 mugari wemuno. Ari mugari wemuno ndiye wakati he is the best. Inini akandita the west. Saka ndopanga ndogadzirisa ndisandamutora. Akakutaurira rini izvozvo? Akakutaurira rini? Tiriko. Musikana ari kuudza iwe? Musikana ari kuudza inini. Saka ndikubvunza kuti akakutaurira rini? Akumba kwako here kana kuti? Asati auya. Muchikufambidzana? Asi wakabva waramba uchiwirira nazvo? Inini ndakudrowa back. Zviya zvekuti ndandisingachamupei attention. Asi inzwa shamwa. Makuitonga. Saka wamboita atanga wataura treatment. Andizvi. Mautoenda nayo mberi yavo vasati wataura. Kudobva kwaunza. Alright. Pamusoro mukulotaura vanhu tautaura chokwadi pamberi pedare ndogara mupasi. Alright, inini nyaya ndakutaura ndeyekuti inini ndaisamboziva kuti musikana uyo muzukuru wangu akadinini akaroorwa. Saka ndakazondonzwa kufonerwa ndandiri kuSouth. Ndava mamutare ndikabvunzwa kunzi muchasvika lini? Ndikati ndosvika nhasi mande. Ndisikazivi kuti ndiwo baba vari kuda kusvika kumba. Saka bva vasvika kumba bva vatadza kupindira nemunin'ina wangu. Because vari bva vasvika direct kuita kunge paumba pavo vasvika bva vagarawo kana kwekufonera iwe wakagara imomo. Bva vatadza kupindira nemunin'ina wangu. Ini ndobva ndasvika. Kubva vandifonera futi. Svikai kunoku awa manheru. Ndakatoya ndiri kumhanya ndisikazivi kuti kuda kudini kune nyaya yakadaro. Ndisvike ndione ndiwo. Kubva ndati inini ndiri kumhanyira kubasa.
sare impedzera nene mukomana iyoyo wamakatodherera ndibaba futi akafana neni ndakumanya kupi basi ndobva ndandobuda kaike chingani kaike chipiri tichiti hamune kurongeka ba because wanga wasine mari wanga wasida kuyakabvisa ba wanga wada kusiya chi mwana tadaro kubva wandoenda kuti wakashaya wana samukuru maarea muno ndokubva tanga kuenda wapsvaga samukuru kupi kwavo kanza tsvagai samukuru mutsvage tumari muzototaurirana mawamasiya chi mukadzi saka ndopa akazouya wakundifonera na 12 o'clock watogara mumba mangu 12 o'clock mukwacha iye ndai kundifonera kunzi famba ida kumhanyira kuchi kunhamo ini ndobva ndati ndiwo marongerwo anoita here inozoti kana muda kusvika pamba pemunhu munosvika ku next door kana kuti samukuru osvika tozokudaidzai kuti ndida kuona chi mukwasha maima wamazara paumba ndopa ndiri kumhanya handakava ndasiya nezvandiri kuita niwochani ndikati already ndikusvika na 5 wari pamba mudzimai wangu wanga ari kutakura chibage wakabva wafonera kuti siyai mudinini muuyi ndikati aiwa musasiye badinini shandai because waifanira kuti fonera kuti tisangane chi wanofana kuti panoti isitoataura tichaungana tozosangana manheru svikai nenguva dzakati awane kudaro saka pandakazosviko inini ndisvika vanhu vakatogarawo pakuita madiro avo vari 4 wabva wadzadza vandagara hangu pasi ndikasaka muda kuroora pachitaunika ndo handakandaita muda kuroora pachitauni handimuri kundiita fast ndakaunganidza here wamongo handina saka inini ndava kudini handichambokuchajai muteteba ndakuchaja ichi kugara kwamakaita ipapa bvisai mari yakati kubva wabvisa vandati damage mari yakati vada kutsinda kuda kudini ndo pandakazopera kwatibula ndikati habviti ba ndatopedza hangu ndatopedza because munhu anodainzwai munhu anodana nemwana wemunhu ka ukaroora usati wazirikane kumba kwemukadzi kana mukada urambanai muri ikoko handiti ka because usati wabvisire kai rambanai muri ikoko kuite kuzoya katitokonya bauda kuramba mukadzi uyu because wanga usati watsikeka kuno kuiwe woya katitaurira dhaire kuti inda usiya mukadzi wati zvese zviri kutaura muzvinzwa handifungi kuti zvinotaurwa kwatiri waifana kupedzerana ikoko ndapedza hangu wakaronga nyaya dzako idzi wabereka wanga uruziva ndiwo wanga uri tokutaura kuti famba wakadai akati ndekwana sekuru saka tachida kuenzaniswa kwana sekuru but waimbogarawo here pasina wabereka kuti ndine nyaya yandanayo waikutaura kuti famba so staiti ndekwana sekuru urunzwa remubvunzo ndiri kuunzwa sekuru yemagarawo kumusikana agari kuno rubvunza kuti wabereki wako wanga vari mukati menyaya yemafambiro wanga uri kuita here ndaitoonawo saka ndiwo waikutaurira kuti fambai makadai ndingaite sekudai chirega kubata damagaausununga mwanangu ndakasununguka iko baba mandopera vari pavya yai patikuoneka mkuru iwewe panashi yai apa nyaya yako avagara yanyu pano vavo vari apo nyatsobuda pachena handidika ngatiite dare wani nyaya yako youri toda kuenzaniswa awari kuti iwe wangoda kusiya mukadzi nyaya yako chaiyo ndeyekuita sei ini ndachitotanga taenzaniswa then ndozoroora masure kakwete kuroora kuzivisa masure kuenzaniswa kwacho nyaya yoda kuenzaniswa ndeipi kuti anyatsotsanangura ipapo ndataura kuti kana achiti uyu anomurwadza nekuti akabvisa umhandara naye uyu he is the best uinini wacho ndozodini ari pandiri kai uyu ari kuti the best mugaro wemuno munyamaropa ndinonzwa ere kusununguka kana kufaranuka tiri munzvimbo imwe chete pamusoro isha nyaya idzi makataurirana muri 2 tiri 2 saka ungoda kuinvolva vana sekuru nevabereki vako nepanyaya iyoyi yekuenzaniswa iyi hongu asi ndamba kubvunza iwe mubvunzo ndamba kubvunza iwe mubvunzo kuti musikana wayo akakutaurira achikumba kwawo here kana kuti maugara mese achiri kumba kwako saka iwe wakabva waramba uchimuakomodheta apo aiwa inini ndanga ndakumuignore zvezvekuti wakaregewo mutauri iwe then paakakutaurira wakaregewo bva kuti shamari inini handichadi ndakatozviita saka se akazouya umba kwako akapotera nekunanasisi vanasisi ndokazondidzoreredza ukabvuma but ndanga ndisinga kana watoti kutoti wakabvuma handiti wakagamuchira zvese ndingati sekudaro because zvanga zvakoneti problem yako ichipapi yauda kugadzirisa because iwe wakagamuchira inzaka panashi kana iwe wakaziva maproblem zako ari mumashure wanasisi wako achigamuchira musikana uyu ungada wakataura kuti wanasisika
muri kuya nemusikana pane maproblems akadai andakati nini handichadi. Saka iwe kana akapotera kunowana sisi uchibva wagona kuuya naye kwauri uchibva wagamuchira kuti wagamuchira zvese wautanga stage pamberi izvo akatorabha izvo zvinorabhika. Saka ukamugamuchirei? Zvaiva zviri zvekuti zvipfuure because pressure yacho yanga yakawandisa. Ko dai akauya pekutanga pawati aiuya achidzoka pandambobvunza kuti aigara mazuva mangani ukati pamwe a day or two ndizvo odzoka. Dai akauya ipapo ngangoti handichadzoka. Ipapo ndandisina basa nazvo. Taitangira ipapo. Idzi nyaya idzi dzasati dzataurika. Dzinotaurika idzi. Chakazoita kuti ataure izvozvo chii? Inini handizivi. Benotodai achitsanangura kuti ndakaita wesi papi. Musikana unozati? Natasha. Tiudze kuti nzi. Inini ndakanetsana naye. Pandakanetsana naye ndakamuudza akafonera hama dzangu. Akatanga kufonera mama. Natasha, mama akati pamusofa watangira panzira. Nyaya yepicture yemusikana waitaura iyoyo. Ndo yatakanetsana. Tobva tanetsana kudaro ndandinaye. Ndakatomubvunza kuti iyoyo nemusikana wechishi hamudanani here akaramba. Akati handizvizivi. Tobva tangaonetsana ndobva atosimuka ndobva adini ndobva atangaenda zvikanzi manga makandirongera neshamwari yako kuti urototizira saka ibvai pana. Ndobva ndatobuda ndobva ndatoenda tamuroad vatanga kundii kuti tobva tangaonetsana futi nenyaya yemusikana uyu. Ndobva afonera mama ndobva afonera sekuru wari kubulawayo. Mama akati chibva wagara ikoko usasauye kunoko. Sekuru akati chibva wagara ikoko usasauye kunoko. Ndobva ndatodini ndobva ndadzokera kwaangari. Ndasvika kwaangari ndakataura nasisi wacho akatanga kuti musikana wake wanotodana waidanana kubva nekudhara wachidanana nasisi wacho. Even imba iyoyo mukada misa ndinopika kana mushonga tiyashandisa hamumbofi aimbofi akamiraba achitaura sisi wacho tiri koko. Sekuru akati iwe kana usingamudi muendese chi kunyamaropa ndoko akakurira kuna sekuru. Kana usingamudi iwe kana usingadi kugara naye mutakure umuendese kunyamaropa. Ndikati inini hangu nezvese zvine ma situation ese ari kuitika nekupikirwa kwese kwanoita ndandei kunyanga zvikanzi ana madays. Zvikanzi ana madays bandi ngatokwanisa kutokuwana mari handina futi mari ndingakwanisa kuwana mari yekuti uende chi. Ora usati udzako nhorondo Natasha. Iwe taura mashoko ataurwa nemuchinda kuti wakamutaurira kuti uyu is the worst une mukomana. Ndiye akatanga kundiudza nyaya dzevakomana vandaidana navo. Ndikati pavakomana vandaidana navo pana chawaisingazivi usati wandipimba pandakakusanangurira kuti chi iyeyo. Ndakamusanangurira kuti zvakadai ndakarwadziwa pandakarambana naatafadzwa ndakamuudza ndakarwadziwa singati pandakarambana naatafadzwa. Zvimwe zvese handazombozvitaura pazisi zvakutaura handizvizivi. Zvimwe zvese zvakutaura handizvizivi. Natasha. Ngatichedare wani. Pamusoro. Uyu mukomana uyu ari kuti iwewe une mukomana akakubvisa umhandara. Ndiye ari kumurwadza nekuti wakamuudza kuti akanibvisa umhandara. Uyu is the worst pavakomana wacho hamheni wari tu. Nyatsotsanangura vanhu vanyatsozvisa because ndo nyaya yavo yana padare yada kuenzanisa. Kuti wakamuudza sei iwewe? Handina mbotaura zvese zvekuti taura mataurira wakaita. Ndakamuudza kuti mukomana angatondirwadza pavakomana vese arikutaura nekuti angatotaura vakomana vese vandakadana navo. Aiwaziva? Aiwaziva. Iwe waidana navakomana iwo uri kudanana neuyero? Kumashure muchiri kuchikoro atotaura zvinhu zva2019. Saka usati wadanana neuyu ndo pawakaudza nyaya yacho kune mukomana? Ndisadana naye bandakamuudza. Ari kutokupfimba. Uyu bva akuda zvakadaro. Bandida zvakadaro ndo zvakanetsa kuti ko nyaya yacho yazochinja ne akadi kundiramba ipapo. Akabudira zvakadaro. Kozanga chiri pachikoro. Asi wona akashamwari. Uri kuona nyaya iri kuitika. Kune vanhu vakawanda vamwe vanototi munhu agara nepamwiri kudhara kutaura kuti ndiri kuda pamwiri pacho pasi ruziva ngepani. Ndiri kuda pamwiri pacho ndibva ndada newe kana une zvimwe zvese unenge wakumba zvese ndizvo. Saka nyaya iri kutsanangurwa kana zvisiri zviwe unobva wati handizvo because dare ari kumanikidza. Uyo ari kuti makamuchiri kutsanangurirana kuti umwe neumwe azive chimiro chiri pane mumwe. Mugoona kuti munoenda mberi here kana kuti modii ndizvo ka? Handizvo. Pandozviri kutaura umwe wako. Handizvo. Vanhu chose handizvo. Zviri zvaindi zvipi?
ndotendera kumbobvunza Changamire. Tari zviri zvaini. Zviri right ndezvekuti zvandataura inini kuti akandiudza. Akatoudza vari 3 ka1. Kuti uyu akandirwadza pakubvisa umandara. Uyu ndakarambana naye hangu asi zviri kundirwadza. Ndingati pakomana ndakadanwa is the best. Inini am the worst. Akazvitaura pa one sentence. Akandisendera picture yevarurambana ndikati ko zvinoita here zvauri kuita. Iwewe ndakubvunza kuti zvanga zvaita sei kuti ataure mashoko iwayo. Mira, the moment yaunokuzwa kuti you are the worst, iwe kana sei? Iwe ukanguzwa you are the worst. Anditika ende mukomana nemusikana. Chinozoita kuti urambe uyachuya kumba kwako akuzwa kuti you are the worst chi. Ndopa ndofunza ndakarara naye mama. Ndofungadzira ipapo ndopakaona kuti ndinenge ndiri worst. Chimira Panashe. Wakarara naye uyu vaona kuti you are the worst. Anditika uyu atokuzwa kuti you are the worst. Akuzwa kuti you are the worst. Then vachiuya futi kumba kwako. But iwewe uri the worst kwaari. Ndobva wamuaccommodate. Waimuaccommodate sei iwewe uri worst kwaari. Saka ndipindura nchidaiso mambo. Paakauya ndofunga ndataura kuti akauya nemari yake ndandisinotenderana naye. Ndochekutanga. Chechipiri matambiro andakamuita ifana kumuratidza kuti zvakatosiyana. But wakatomugamuchira. Akauya handisi kuramba. It's okay. Direct tinogona kutonga tobatsirana. Musangoti simudzai maoko tobatsirana. Pamusoro Changamire satapedza. Naurwa yazonyanya kunetsa paChangamire. Munhu uyu zvadaro azvotatadza kupindura ndandamutora. Ndizvo naye. But chanetsa ndechekuti ari kuti akuda kudzoka kumba kwawo. Izvezvi kutora kwandikuita akatenga mushonga akati chisarudza zviri zviri. Iwe pane inzaka. Changamire runzisa zvatora ndikuzvinzwisa. Iwewe une ma conditions auri kupana nemukadzi wako muri 2. Runzisa. Une zvawakaita kana kuti zvawakataura zvakarwadza musikana uyu. Ine ndingati hapana. Angakwanisa kutsanangura. Aripo musikana. Mira titaure izvi. Shamari, ukaona varume sakagara, waona vakadzimba. Ndinotenda. Ukanga uda kuzoona kuti mukadzi anokurwadzisa sei kana kuti anotaura sei, murwadzise, tanga umurwadzise. Saka ndati mambo musikana ari. Wanzwa here? Ndinotenda. Mukadzi anogona kutaura kuti wana wese warumba muno hapana kana wako 1. Mambo sektora kwandeta ndati musikana aripo anokwanisa kutaura zvakamurwadza zvacho. Kutaura nemunhu aripo. Ndizvo naye. Inzazve? Iwewe pakaita nyaya yemusikana. Andi ndo yataura kuti ndopa wataura kuti akanga akwenda vatoti handichatoendi ndakutodzoka. Yakadzokera murodi. Nenyaya iyi Nemusikana iyi. makai muri kuirira naye? Nemusikana iyi. Naye panyaya yemusikana iyi. Panyaya yekuti hatisingapindurani. Mamusikawirirana naye. Saka uri kutodini? Chokwadi chiripo ndechekuti musikana ndandisingadana naye. Asi iwewe pastatement yako kana ndataurira zvakanaka wati ndakazobvuma kuti musikana ndodana naye. Ndataura ini ndikataura ndikati inyaya yekuti ndingati ndizvo here zvawatitaurira. Ndizvozvo. Saka ndo patatika shamwari maamuri kutaurirana zvekumashure muruda uchitanga ipapa kuenda mberi. Aiwa. Because iwe ururatidza kuti wakataurawo zvako kuti musikana zvishwa ndaidana naye uyu akataurawo zvake kureva kuti makuchida kuyanana kuti toenda mberi here kana kuti todini. Handizvo. Plus hapana musikana kana mukadzi anoda kutambiswa ba. Rega ndikutaurire chokwadi. Kana waigona kumutora iwe kumba kwawo achinjengawa nasekuru achiuya kumba kwako uchirara naye usiku hwese wozomupa mari yekuti chidzoka kuenda kumba kwawo kutotanga mukadzi wako kaiwe. Une mvumo here kutora mwana wewanhu wekunorara naye kumba kwako wozopedza umudzokesa kumba kwako? Handina mvumo yacho. Samandopera ndimi murume mukuru baba wemwana uyu. Mira. Samandopera ndimi baba wemwana. Agarai basi murubatsiridza mwana. Zve zvamakuita muronga chaichi. Pamusoro idai. Pamusoro iyi mukauja. Zvakaitika ndezvekuti musikana uyo akauya ari ega. Ndobva asvika kumba. Tikamubvunza kuti ko wagouya wega sei? Ungadai waperekedzwa kana natete kana mainini kana mbuya. Zvikanzi handina chandingakwanise kuita kudzokera kuna amai. Paakati ndakudzokera kuna amai haana kudzokera kuna amai wake kuti wanoronga nyaya yekuti aperekedzwe nani naona tete naona mbuya. Akabva aidzokera futi kune mukomana uyu ndobva wauya kumba watuma. Ini ndikati hatikwanise kutaura newe uri wega
vasina hama dzavo. Handiti dai kwauya mbuya kana tete kana mainini zvavo. Ndati urongo hwenyu chaiwo nemwana uyu nemhuri iri apa. Wanga urupi chaiwo makananga mugadzisa zviri pano. Pamaenda kwaSabata. Pamaenda kwaSabata. Wamune uromba hwose. Patakaenda kuenda kwaSekuruka. Iyeyo ndiye akati direct kuti ambuya angagone kutaura nesu isusu ambuya kana tete tinomuwana kwaSekuru kwandakakura. Taida kunzwisisa pakati pavo kuti haana pamwiri haana chii. Mabasa mandobera muda unzisa kubva kuna mbuya kana kuna anani kuti mira izvi matimi makaenda muda unzisa naana mbuya kwamakadirectwa newe. Ndati inini taida kunzwisisana wanao vari vaviri dambudziko riri pakati pavo paina mbuya wake kana tete paakasvika achiti ndatizira panhasi takafunga kuti pamwe ane pamwiri. Saka maida udii? Mubvunzo ndeyekuti maida udii? Taida kunzwisisa panacho kuti zviri kufamba sei. Samandopera. Imimi muroora uya paumba. Muteera muroora kuchapapanyari yega. Anditi mukomana bvatishu avatoti ndino tinozivana anditi. Imimi sababa maifana kuita sei? Munoperekedzana kuenda kuda kuzvikisa kuti ari pamiri ere ari pamiri pa. Pakapanda uya ipapo taimugamuchira. Anditi sekumugamuchira kwatakaita. Imimi samandoperaka. Kana pane problem iri kugadzirika umba kwenyuka iri kutangira pamuri. Uyu mwana wevanhu ndizere aka kumba kwavo pari kubva akakura achirerwawo nevanhu nevabereki zvichira kuti kana achinge auya kumba kwenyu ime munototanga mutora mwana wenyu mogara naye pasi mochibvunza mwana ko munhu auya pano unomuziva here otaura kuti ndinomuziva kana kuti handimuzivi. Handitika kana chiri tomuziva imi maisa pano usimuka kuenda kumba kwababa awa asi maifana kutsvaga samukuru anoenda kumba kwababa sambiti. Tisi tine munhu wenyu kana munosimuka kuda kwamubvunza mbuya kuti iyani pamba narefu here. Mataura dari mutezvo kufunga kuti ndakapurwa na Samandopera na Dennis Nyandundu nemukwasha wacho akasvika kumba kwangu vachida kuti ndiite samukuru wandishaya wandirekeshwa pamashopa wakuona pamashopa ndakagara nawo pasi ndikati muda kuunoroora here kana kuti munoita sei hauna kubuda pachena ba ndabva ndaoti nyaya inoita sei ndikati varume nyasabuda pachena inini ndinoita samukuru noti asanditi toziyana ndingangokubatsirai kana muda kuroora ndinoenda asi kana musida kuroora ba vanhu vakabva vatanga kudai vandazoona kuti nyaya yaisuta sei zvikanzi tida kusiya muroora uyu kunana sekuru nekuti mwana wangu achiri patraining. Muri kuzviona hanzi achiri patraining saka da kuti tisiye agare kwana sekuru. Ndikataura kana uyu ari patraining munogara nemuroora venyu kumba uyu kana wapedza training wochiita sei wochigarawo wesezvi kasi anodzoka kumba kwavo odini ivo vana vangu varikugara vese mutauni. Ini hatisi samukuru anorambanisa vanhu hatisi kuda training yacho 6 months amene chigadi jerere saka muri kuzviona kakuti vanhu vangani vakarora panapa vari kuchikoro vanatezvara vachitambira varora vana vachipedza chikoro vangani kawerenga nhano dzacho dzaanoti Samandopera watadza kubaba hoko aifana kuti kana mwana wemunhu atoya pamukwa unofanira kurowa nehana kwete kuti anozvigona unorowa nehana wotokutonza strategy dzako kana muda kuzoramba asi mazivana. Uye Samandopera pamasvika kuna samukuru wenyu ndinofunga kuti kunyange mamakarasika matsanangurira aita baba wanga wakupai gwara maifana kunga makazvidzora ipapo muchiteedzera wanga wari kutsanangura zvazvitori mugwara uye imimi pachezvenyu mwana taakuda kuitaura saka mambonzwa uyu abvunzwa uyu mune mvumo here yekutora mwana wanhu igara naye.
Ndizoka. Kureva kuti mimi samandiopera mumba menyu mufano yanga apara mhosva. Tatiri kuti murora ndewenyu. Akatopara. Tingati akatopara mhosva. Saka imi maifana ma-strategies amuri kuudzwa nababa ndiwo maifana kuteedzera. Ona mwanangu nyaya zvayada iwo uchiri pachikoro. Murora chamunofana kunzwisisa ngechekuti munofana kuziva kuti tine mhosva musha muno. Saka zvataa nemhosva hatigoni kugara nemwana wewani tisina kuziisa ndobva pane nyaya yenyu. Kwete zvekunotsvaga kuti ane nhumbu here kana kuti haana. Ipapo maamarasika. Kana pachina nemubvunzo tiende pamberi. Tainzwa tese sazoti ndasaraba mamuda simudzi. Ndichida kubvunza hangu kuti mukomana uyu baba vanga varoora mukadzi vari kunyatsa kumuda here kuti ndaakuroora here kana kuti vanga vaita kumanidzirwa kuti tora mukadzi kuti wazosvike pakudzosera mwana wemunhu wasinambobvira wakaenda unoti gohogoi ungoti tadzosera pane zvawanga waona here futi pamukadzi. Mubvunzo wepanashi. Alright, ndokumbira kuti mabvunza nenge mubvunzo muiri ndokumbira kuti mubvunze wanu ndichikupindura. Alright, mibvunzo miiri iri kuti mukadzi uyu kutora kwawanga waita waimuda nemwoyo wako wose. Alright. Number 2, pane zvawanga waona here kuti ungodzosere mudzimai uyu iwe usati waenda kunoroora. Ndomwe mubvunzo wazobvunza. Nauro yekudzosera ike ndinoiramba. Wanga usina kudzosera? Ndasina kudzosera. Saka zvorova kuti hausi kuda kudzosera ba. Mudzimai hausi kuda kudzosera. Nauro iripo ndeyekuti Ndiro mubvunzo kuti uda kudzosa kana kuti hausi kuda kudzosa chete. Ndosaka ndotaura kuti zvinonetsa kuti mungotangire kune uda kudzosa here mudzimai. Wozokuramba awati wakati uda kudzosa nditi. Iye wati kwete. Ndopati kubvunza kuti iwe uda kudzosa here kana kuti hausi kuda. Ndoda kupinda hongu andikwete. Ndozotafamba neche. Tonofamba. Uda kudzosa. Uda kudzosa mzai. Ndopati kubvunza kuti iwe une zvawanga waona here kuti uzodzose. Ana simudzomo. Wabereke muri kuita noizi uko. Kana pamabvunza kumashino pese tatatora kuti asitoda chi? Asitoda mukadzi. Ende tikutoona kuti zvakatoita zvishoma zvakaitwa nasadindi. Waifana kutiburwa stereki nekuti mukudadira mwana wemunhu kuti wagara naye 3 months kana kuti 2 weeks uko. Wobva wapedza vhaya kunodhamba futi pamukowa ipapo. Sadindi akatoita zvishoma dai akatobata zviri zvamboko 10 cheche. Kudhererwa kwaakaita. Okay, pamusore. Hello. Wana mai yokozoro sunga kutaurira. Gare pasi. Joka. Ya. Ndo maonero enyu. Baba wabva kutaura. Tisadindi zvamboko whatever. Asi sedare hatizokurudziri izvozvo ba. Pakupedzisira kwacho munhu anozopedzisira mumapurisa zvadii. Zvinoitika asi hatizvikurudziri. Zvikazoinvolva mapurisa zvine isinomira zvakanaka. Ini ndichiriwo futi kuti dai mabvunza baba samandopera kuti murora muri kumbuda here kana kuti hamusumuda mandopera nabasa aiwa ndiye ari kutoita yarofurira mwana nanyama Ndakuedza dare wani kunoita mimi. Vana baba ngatinyarare ngatiteerere chete simudza ruoko otaura. Wozitaura handiti. Vakaita anoita lakika. Anoita laki wandichanongedzera ake anozongonipawo mbudzi yangu handiti. Anoita laki anongotaura tinomuti ataura. Anozo iwe dai unomudera. Ari apa yori apa kuronetse. Ototi zvipere zvokudaira waigona kumbodaidza ukotadza kutaura kuti unomuda here kana kuti ai. Because urunzwa vanhu vari kutsanangura kuti intention yako irupangidza kuti mudzimai hausi kumuda. Saka uri kuda kutanga umbonzwa kuti dare rinoti kudii. Iwewe pachezvako mudzimai uri muda here kana kuti kwete. Unokupindura kawani. Kawani. Because ndiwo uya mudari. Ndizvozvo but apa maita semandimanidzira. Uda kuti ndiwo ufunga kuita sei. Dare riite zvauri kudai. Yakuita zvandoda banda ida kuti patange pambonzitsanangura ndindozokochi. Panashi. Iwe panashi. Ndini. Iwe
usafunga kuti dare richakufungira kana kuti dare richatonga zvauri kufunga. Tiri kubvunza kuti uyu unomuda here KWAVANI? Mambo ndiri pakati pekumuda nekusamuda. Pakati pekuda kusamuda asi hakuna chinhu chakadaro. Una mhinduro yakadaro. Una mhinduro yakadaro baba shamwari. Hakuna mhinduro yakadaro. Asi ndopandiri chaiko ipapo mama. Inini pamusoro iwadare vana sabhuku nanachangamira. Ini ndinoda kukumbira kubvunzawo kuti mai wemwana uyu uripi? Mukaona mwana arupindura kudare iyo zvabva kune isusu haandopindiri njeba. Izvo muri kuona ane masoko aruramba nawo. Tiri kubvunza kuti mai wake uripi? Aripo. Ngaataurawo masoko acho ambonzwe kuti mumbonzwewo maonini akewo. Ngekuti isusu wakadzi ndisingoti watati shwe hapindiri chinhu bo. Zaisi problem bakuti munhu auchamudi shamwari because ungangomanikidza kugara nezvisiri kuitira. Pamusoro panashe asida kupedzerwa nguva. Mukadzi wako ero. Asi mukadzi wako unomuda here kana kuti haumudi? Ndati unomuda here kana kuti haumudi? Pakati pemhinduro mbiri pari kudiwa mhinduro 1. Unomuda here kana kuti haumudi? Haumudi ba. Okay, atingatswere tikubvunzana zvakawanda wanda zvapindira pachira handi mukadzi wangu handi mude. Unoda kupedzera dare nguva. Zvakanaka kuti azvitaurire. Unoda kupedzera dare nguva. Aiwa, watsanangura zva. Iwe hatipedzi 10 hours tiri kutaura newe uri 1. 10 hours totaura newe uri 1 zvanyanya kudii? Watsanangura zvese. Taupa nguva yekutaura statement yako yayo. Unotsanangura statement. It's okay. Hapana chinhu chinonzondaisa ndimude. Baba ndopera muri munhu mukuru. Muri munhu mukuru. Mwana wenyu uyu anga asingadi mwana wavanhu. Asi zvakamboitika here kuti uyu kana atora mudzimai asingamude hamuzive kumba kwawo, hamusati makambomusarira nati zvara motoperekedza kuti tida kuenda kunosiya. Makambozviona here zvinoitika here zviriko here? Imini sababa vatotangira kwamuri aida kuzvitanga imini. Wauya uri iwewe wega. Hakuna mbuya here. Zvinoite Baba pamusoro inini ndofunga kutochembera uku ndakatizira ndiri 1 ndisina umwe munhu ba nebhegi rangu tiri 2 ndaane wazukuru wairi Indakaitawo kaini. Ngatinyararei. Saka baba mandopera mhosva ingwedzorera kwamuri mundibata zvakanaka. Maona mhosva yauya mumusha menyu wakakadanana wari 2. Hapana patinoenda koti vanato zvatibatsirei kurambana apa. Ndedeka itai zvinoitwa kuti mwana uyu abve pamusha penyu zvakanaka. Musamushungurudze, musaite sei. Itai zvinofanirwa kuitwa, kwete kuda kupinzira mwanhu wasipo munyaya dzenyu. Handedeka kana kuda kushandisa matare kana kuda kudidi imhosva yauya mumba menyu. Hamusati mambomusana, hamusati madii. Uyu anga atokupai direction wamakatanga kuapproach, but maida kuita mudimbudziro. Saka ndiwo akakonzeresa musvika nanhasi ndiri kuti dzokai nemwana uyu muite zvinoitwa. Susedare hazvida kurambanisai pano, endai munoita zvinoitwa bozi. Kana musingamude anowanawo mwanomuroora, but itai zvinonyatsoitwa bozi. Kana wanga usiri muda nechekare unorambire kungorara naye uchimutora kumba kwako uchidii. Rega kushandisa, endai naye kumba kwenyuko. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana ticha
tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.